Angalia baba. Oi, baboy. Abu. Zidare ngoma. Abu. Koma haiti amsimu kudopata nugere abu. Mau usikapata makanuka dhunge muda kuvandaliza film japana hapo makwana. Ngoma dzidoro muzofana kwa. Andi msujeri. Atidone idongo bana. Seka magito yitsi. Mira watangwa na manager kutanga obukwe. Okay, pana manager. Ndokumbira kubaona kamkulu. Ngapata. Swezaja sikumanya pinda. Unoona manager wakagara hapo. Unomusa usachakuleka na chimi unoma tiri mbava muno. Tubatsirene. Anti ndo msuda kam. Nanzi ndo msuda ndizongoma. Haiti musuda ulozo. Magito tsaka tonobosa kazvimseni muno mukangomara katonotanga kuputika. Bamnini. Taureni ni zvikama mazi. Taureni ni mafambira nezvi tukudza izvi kuita isusu. Anditi. Chaveza mungongo munangouya amusiku jambona muno. Anditi. Jesu. Tataura tokubatsira isi. Zvino ndotopatsa nukera pangoma. Taura nini chamwana? Okay, tachiti ndakubosa kami ndine ngoma rangu anyama mkomongo andikunyepa mukona kuti ndipedzera rangu kwamutita meditation dzikuona ndokuipa. Moti kuimba ngoma. Saka une mari. Une mari chamwana. Yauni chamwana. Nira bari. Kamkomongo. Getoita arizoshaya rinenge rine parakabatanidzwa arizomboye mustudio rakatongo. Aiziya? Iyo, imari kwa kundipa chamwana. Ndorati imari ndorodio kutoimba pa kutoita zvese. Anzi go manager blazen. Izakapana akutazvini abona mpana dressing yake boba. Akutipa dora 20 Bona chi mpana wangu. Para baba tu zimafanya. Ukamutaza kuimba. Hadi ipara kwa ndi change leo cha pota tu. Mira. Vari kuganza nezvidzo zvibage kuganza pano vachidya zvibage kushingirira zvibage Sky Record. I International. Will you care underestimate the power of genius? Mukuru pungwa. Boom! Vasingandizive ndipfungwa mukuru ndinobva kuwaterfalls. Ndakamisa production yedzimwe ngoma kunge menopause. Ndakasvika pano zvisina maclash kana maprotocols. Bebe rako ndorigutsa cause ngoma dzinenge mapotatoes. Ndakati zvibage musiye ndatarisa vamwe vachiri kutsenga. Ndikada kureketa zvazvakashatira pano munoti ndopenga. Haungati nhamo pamwe nekushatirwa zvinganiko zvawasenga. Sarudza zvevakatanga kutenga tambira mudenga. Vari kuganza nezvidzo ona vaikuganza pano vachidya zvibage kushingirira zvibage vari kuganza nezvidzo ona vaikuganza pano vachidya zvibage kushingirira zvibage Look at the shibagi. Why are you running? Why are you running? Chiroka fresh bagi. Dimukuri mashbagi. Chibaba chishbagi. Anzi makakoa chibagi. Mukutukunora shibagi. Look at the shibagi. Bebera korumbi shibagi. Chiroka chigocha chibagi. Chiroka fresh bagi. Dimukuri mashbagi. Chibaba chishbagi. Anzi makakoa chibagi. Vari kuganza nezvidzo ona vaikuganza pano vachidya zvibage kushingirira zvibage vari kuganza nezvidzo ona vaikuganza pano vachidya zvibage kushingirira zvibage vasingandizive ndipfungwa mukuru ndinobva kuwaterfalls. Ndakamisa production yedzimwe ngoma kunge menopause. Ndakasvika pano zvisina maclash kana maprotocols. Bebe rako ndorigutsa cause ngoma dzinenge mapotatoes. Ndakati zvibage musiye ndatarisa vamwe vachiri kutsenga. Ndikada kureketa zvazvakashatira pano munoti ndopenga. Haungati nhamo pamwe nekushatirwa zvinganiko zvawasenga. Sarudza zvevakatanga kutenga tambira mudenga. Vari kuganza nezvidzo ona vaikuganza pano vachidya zvibage kushingirira zvibage Zvibage. Hey, zvibage. Aiwa. Ora chimpa na. Ora chimpa na. Magonera unidoeze. Zvinokuita kuti usungwe. Meti momisa gym.
sport. Lapinde madrugs. Maya mkoma wangu. Energy unayo pano. Story pure meditation. Kwa kutondo kuna Energy unayo kana chimba. Zvifana ndakukuria. Aindizo jaji. Amene zakutoro. Zvibage zvipi? Asi mabebele Mana zvibage. ziri mwachazo mkoma wangu. Ziri mwachazo. Ayo zvatandobarawo. Sport tapatsi chamwazi asata kuda to muno. Iyo leka chiti zvibage. Zviri kutozana njemere mkoma wangu. Pana ne uimba mabebele zvibage. Plus wakuti ziri nakuti akutenge zvidhistory haima. Mbona You are a failure. You are a failure. You can never make it.